Boom, yo. Sana fan choga representing Gingri Blast. Give me that bombo clad ready man selector say. Yay, tofunza kuti in makandi ona yeren. Na nomde mukonyeti isutireren. Satoro se kupenga vana kiti keren. Dikakusia icho kwa di munga yendereren. Tofunza kuti in makandi ona yeren. Na nomde mukonyeti isutireren. Satoro se kupenga vana kiti keren. Dikakusia yo. Ndati vakandi ona ndaka isa shangtirindeka. Neka pepi tichi refresha ne hompeka. Vakasika ndokuva vatanga kuti bhega kabebi kakaskrima pavakaburisa tega vananguva pakapapasika papilani kandikanda mari kichi pamwe nengetani kazaonekwa uine mwana wefomu 1 ndakabva ndafonera loya mawashakidhani yai tobvunza kuti in makandiona here nanomde mugonyeti isu tirere sataro sekupenga vana kiti kere ndikakusiya icho kwadi mungayenderere tobvunza kuti in makandiona here nanomde mugonyeti isu tirere sataro sekupenga vana kidigere nikakusiya icho kwadi yo vakabva vati takutongo kupa notice 9 months 10 years rimstokisi vakandipata ndobva ndonyera mubhokisi ndakatazotaura kunge munhu amedza sokisi loya rakabva ratande kukliniki takabva tapiwa Dr. Ari scientific bombo glad sana vantoka